tivane mukana wekukotamisa uso hwedu zvakare tingowana kunyengetera ndisati ndashumaira. Baba vedu vakatendeseka muzita raJesu, taungana zvino muzita renyu rinoshamisa, zita rakafanira kukudzwa pamusoro pamazita ose, zita rakafanira kupiwa mbiri pasi nokudenga, nokuti hakunazve rimwe zita rakatinakira mukati muupenyu hwedu. Hakunazve rimwe zita rinounza rufaro nokujeka kwemwoyo kwatiri rinopfuura zita renyu imi Jehovha. Iyemi makanga muripo nyika isati yava nechimiro. Tinovonga kwamuri Baba manheru ano kuti mazviita maswera makatichengeta. Rambai nokupfuurira mberi Baba kutirwira vana venyu panguva ino tenzi mutsvene, nokuti makataura musoko renyu mukati renyu izwi haringatongove panyika rikadzokera kwamuri risina charabata. Takuzvipira zvino Jehovha wamasimba ose nemuzita nemuropa raJesu, kuzvipira kumira pamberi penyu Baba kuti mutaure imi mwega Mwari wamasimba ose. Mutaure kwatiri Baba kuti gonzwa shoko renyu Baba rigotishandura, rigotizivisa mafambiro akarurama. Tinoshuvira kwazvo Mwari kuti pakupera kwezuva ranhasi umwe neumwe wedu Baba zita rake riwanikwe rakanyorwa mubhuku roupenyu. Tinoshuvira kwazvo manheru ano Baba kuti zita renyu kana richinge ropupurwa Mwari, nyika igoziva kuti imi Jehovha munorarama, imi Jehovha muri mutongi, imi Jehovha muri mukuru. Naizvozvo Baba takuteramira pamuri tenzi mutsvene. Mwari kudzwai nokuti makanaka, makatinakira zuva rega rega. Iyemi musimboti hweupenyu hwedu, iyemi utiziro hweupenyu hwedu. Kwamuri Baba tinotsvaka ruponeso rwezvokwadi. Kwamuri Mwari tinogamuchira maropafadzo nemakomborero anouya nokuburikidza nenyasha dzenyu dzisina magumo. Chipiwai mbiri zvino Mwari nokuda kwesoko renyu ramatigadzirira manheru ano Baba. Tinoshuvira Mwari kufamba semi tenzi Jesu Kristu. Tinoshuvira Jehovha wamasimba ose kuva nomufambiro wakarurama pamberi penyu tenzi mutsvene. Chitibatsirai Baba, mutirangaridze Mwari zvamunotarisira kwatiri Baba, unhu hwamunoshuvira pamusoro pomunomunomo wedu tenzi mutsvene, kuti masoko edu Baba namafambiro edu Mwari zvigova zvakaringana pamberi penyu Jehovha. Ndavonga nokutenda nchiti murapi wenguva dzose, chirapai mwoyo yakaputsika panguva ino. Chisimbisai mweya yedu Baba kuti igogutswa nesoko renyu tenzi mutsvene. Mweya yedu Baba igonwa patsime reupenyu. Nyota yose yatinayo Baba igopedzwa nemi Jesu, nekuti ndimi mvura yeupenyu, ndimi chingwa cheupenyu. Tinokugamuchirai manheru ano nemwoyo yakatambanuka. Tinokugamuchirai manheru ano nemwoyo yakatyoka zvakare, kuti Mwari itai kuda kwenyu, nokuti imi ndimi muponesi. Chiitai Mwari zvamunoda. Let your will be done amongst us tonight, my Father, as we honor you with our lives, my Lord. Zarurai nzeve dzomukati Mwari kuti zvatichanzwa nenzeve dzedu dzokunze Baba zvigogamuchirika muhana dzedu tenzi mutsvene, zvigorarama nokuburitsa zvibereko zvakarurama zvinokufadzai imi Jehovha. Tavonga Baba, tinokupai mbiri Mambo Jesu, chinamatwai nokurevesa manheru ano muzita renyu Baba, iri Mwanakomana, iri Mweya Mutsvene. Amen. Amen. Tinoda kukasika kutaura manheru ano tichibata pana Ephesians chapter 4. Ticharamba ndichitsimbirira pasingwi yedu kana kuti theme yedu manheru ano inotaura pamusoro pamafambiro atinofanira kuita, mafambiro matsvene, mafambiro anoenderana nokudaidzwa kwatakaitwa naKristu. Chingozvirangaridza manheru ano kuti mumwe nemunomo wedu pane patakadaidzirwa naMwari, pane chawakadaidzirwa naMwari, pane zvawakadaidzirwa naMwari. Naizvozvo hausingori munhu wenhando, hausingori munhu nje, nekuti pane ariko kumusoro akakudana kuti ugova munhu wakakosha, ugova mudziyo wakakosha mukati mekereke yake, ugova mudziyo wakakosha kunyange mukati memhuri yokwako, ugova mudziyo wakakosha nomusandiri waMwari mubasa rokusimudzira ivhangeri yaJesu. Ndinoda kuti manheru ano tiwane vadikani kungonzwa kukurudzirwa
kunzwa rufaro namanyemwe namanyawi okungoziva kuti there is a special call upon your life and my life. Pane kudaidzwa kwakatsanangurika kuri pamusoro pangu nepako mudikani. Naizvozvo nokuti kudaidzwa uku hakuzi kudaidzwa nje kwakatsanangurika nokuti kunobva kuna Mwari akatsanangurika. Hakuzi kudaidzwa kwevanhu, hakuzi kudaidzwa kwenyika, hakuzi kudaidzwa kwemhuri, asi kudanwa naJesu Kristu. Naizvozvo tinoda kubata pasoko raPauro raanotaura mutsamba kuvaEfeso, tsamba yaakanyora ari mukati mousungwa, tsamba yaanonyora achirangaridza maKristu pakereke yakanga iri paEfesasi, kereke yakanga inewo matambudziko ayo akafanana nematambudziko eduwo atiinawo muzuva ranhasi. Tikabata tsamba yaPauro kuvaEfeso, regai ndingokudzorai kumashure zvishoma vadikani. Tichaona kuti machapta okutanga matatu etsamba yaPauro kuvaEfeso anotaura pamusoro pezvakaitwa naKristu kuti tive vanova vakadzikinurwa. How Christ saved us through his grace. They demonstrate what God has done in our lives for us through his grace. Anotaura zvakare machapta iwayo kuti mbori vananiko zvatakadanwa naKristu, zvatakafirwa naKristu, zvatakatambudzikirwa naKristu paKalvari. Timbori vanani, ndochida kuti munhu wega wega anonzwisisa nyaya yeidentity. Who are you? Vanhu vakakuvhunza kuti ndiwani, unotaura zita rako, vamwe mugotaura mitupo yenyu, vamwe mugotaura kwamakaroorwa, vamwe mugotaura zvose zvamunofunga kuti zvingadescribe kana kutsanangura kuti mumbori ani. Now tinofanira kunzwisisa vadikani kuti there is an identity inofanira kutsanangurika paupenyu hwemwana waMwari. Takapirwa unhu hutsva, tikapiwa zita itsva nokuda kwaKristu. Naizvozvo Pauro ndozvaanoedza kutsanangurira chechi yepaEfesasi kuti zvamakanga muri zuro nezvamava nhasi pane mutsauko. Zvamaiva zuro musati maziva Kristu zvakanga zviriwo zvimwewo, nekuti mairarama upenyu hwenyu maringe nemararamiro omunyika yavatadzi. Tikaverenga Ephesians chapter 2 verse 10 inototaura iyo ichiti, formerly makanga muchirarama upenyu hwenyu muchifamba maringe nomufambiro hwenyika, asi nokuda kwekuti makatenda mukagamuchira Kristu, mafambiro enyu iye zvino asiyana, nokuti akakudaidzai akasiyana newamaimboraramira mukati menyika. Munyika taingorarama zvese zvese, munyika taingorarama upenyu hwaisundwa kana kutungamirirwa nenyama yedu. Zvatafunga kuita panguva iyoyo, zvatafunga kusaita panguva iyoyo, zvatafunga kuti ngatiitei nekuti ndo zvinofadza isu kwete zvinofadza Mwari, taiita satakuziva Mwari. Asi torangarira kuti pazuva apo takagamuchira Jesu saishe nomuponesi wedu, pakava nomukaha pakati pemararamiro edu akare namararamiro edu matsva. Ndosaka Pauro achitaura kutsamba kuvaKorinda achiti, kana munhu achinge ava achisikwa chitsva muna Mwari, zvakare zvapfuura, zvose zvinoitwa zvitsva. Zvoreva kuti karekta yangu, karekta yako, unhu hwangu neunhu hwako zvinofanira kusanduka, nekuti taakurarama pasi pomurayiro mutsva, taakurarama pasi poutungamiri hutsva. Vanhu vari kuZimbabwe, I think tose tinonzwisisa nyaya yamadispensation, because taimbova nedispensation yavamugabe 37 years vachititonga baba vaye, ende hakuna kana aiti bufu, taingoramba takanyarara chingoti takamirira nguva yaMwari. Nguva yaMwari payakasvika, tikati kwakuya humwe hutongi, pamwe huchange huri nani, wotoziva kuti pane dzimwe nguva dzatotodemba kuti kamudhara kake kanga ri nani, kaizombonzwa tsitsi, zvinhu zvombopfava. Tofunga kuti iye zvino pamwe zvinhu zvatooma nekuti zuva rega rega pane munhu anenge anogara muofisi achingofunga kuti saka nhasi vanhu vaya vakomana tovarongera dzipi dzacho. Patinombofunga kuti upenyu hwedu hunenge hwakuita zviri nani,
takumbowanawo chokudya, takumborarawo hope dzinenge dziri nani, zvinhu zvinenge zvada kuendeka. Unongonzwa mangwana makuseni kwaiswa chimwe chimutemo chinongoomesa upenyu hwevanhu. Saka tichiona kuti madispensation anosiyana. Yava mugabe yakapfuura yakaenda. Upenyu hwedu hunosiyana. Upenyu hwatararama tiri kuZimbabwe neupenyu hwatakurarama iye zvino tiri kwatiri wherever we are, unotoona kuti hunotosiyana. Ndanga ndiri kuseka nomwe munhu ndikati kana tiri kuZimbabwe tinorarama upenyu hwekuti every day rine zvaro, zuva rega rega rine zvaro. Kuno utaona kuti unotogona kutoplana ahead for the next 5 days, for the next 2 weeks, for the next 2 months. Unangotorarama upenyu hwako kuti ndikuplana ahead, which we could not do, which we cannot do. Tiri mu-environment yatanga tiri kurarama yakare yokuZimbabwe. Naizvozvo ndoda kuti wadikane tingobatisa ipapo kuti pane raramo yatanga tiinayo yokusatya Mwari, pane raramo yatanga tiinayo yokusakendenga, pane raramo yatanga tiinayo yaita kunge juzi ratizirei rokuti uku ruri kurukwa, uku ruri kudununurwa. Zvoreva kuti hapana kwatiri kuenda. But now Mwari vakatiwanira nyasha. Mukristu para, mukristu pembera, mwoyo wangu ngaunzwe kuremekedza Kristu. Tiimbe Magnificat kuti mwoyo wangu unokudza Kristu, mwoyo wangu unokudza tenzi, nokuda kwezvaakandiitira nenyasha dzaakandiwanira. Iniwo hangu ndakanga ndiri munhu asina zita, asi iye wakandinhonga, ndiri kure kure, ndiri kumucheto, ndiri kumarara, ndiri kwandakanga ndiri ikoko, kwandaisaziva kune rimwe ramazuva pane pandichaendeswa naMwari. Timozomberera maoko kuti Mwari wanonamata uyu akatongooma. Vechidiki vanobva vati ndinomubhiga, tinomukudza, tinomuremekedza, nekuti dai asiri iye ndingadai ndisiri zvandiri pazuva ranhasi. So Paul anotaura pamusoro pamararamiro kuti savana vaMwari. Now zvakureva kuti savana vaMwari identity yedu, unhu hwedu, chimiro chedu, zita redu, karekta yedu, mararamiro edu haachisiri mararamiro akare, nokuti takapiwa mararamiro matsva naMwari. Takagamuchidzwa kutenda kutsva naJehovha, takagamuchidzwa mazita matsva. Verengai zvakare vadikani pana Johani chapter 1 inobva yataura ichiti kuvhangeri yaJohani, kune avo vakamugamuchira wakavapa simba rekuti vanzi vana vaMwari. Ndinofara nekuti Johani anobva ataura achiti kwete vaya vanoberekwa sekuberekwa kunoitwa nevanhu, asi vanoberekwa naye Mwari pachake. Now kana ndakaberekwa naye Mwari pachangu, zvoreva kuti umwari hwavo neutsvene hwavo huri mandiri zuva rega rega, huri mandiri nokuti ndo hwaakurarama, nokuti handichisiri ini ndinorarama, ndiJesu waakurarama mandiri. Now Paul anotaura achiti munhu wega wega zvaakadanwa naMwari, there is a great calling upon your life, there is a great mandate that you have been given by God in your life. There is a great vocation that God has called you into. Now also take this business seriously. Take this calling seriously. Musaita zvokutamba kana kuita je nokudana kwamakaitwa naMwari. Nekuti dai Mwari vasina kukudana naye vadikani, pamwe dai muri kuye, pamwe makatodzika mumandondo mumadhaka kupfuura zvamakanga muri apo Kristu akawandirai nyasha. Ndinogara ndichifunga ndichiti dai Mwari vasina kutidzikinura, dai Mwari vasina kundiwanirawo nyasha inini, vakandidzikinura, because mwana wamwari kwati kwaakabviswa naMwari. Vamwe takabviswa munzvimbo dzinosiririsa, vamwe takabviswa mumabhawa, vamwe takabviswa munyika nemumhuri, mairohwa, mabira every month kuti toda kufadza vadzimu, asi hapana chiri kuendeka mumusha. Mabira nemadoro achibikwa mwedzi wega wega kuti vanhu pamwe upenyu hwavo hungashanduke, asi hakuna kwazvakasvika. But musuwo takaziva kuti Kristu ndiye musimboti weupenyu hwedu. Kristu ndiye oga unonzwisisa nhamo dzedu agodzitakura pamafudzi ake, asina chaanotarisira kwatiri kunze kwerudaviro bedzi, asina chaanodhimanda kwatiri, asina chimwe chaanotsvaga kwatiri, nokuti iye wakatakura kuipa kwedu kwose, wakatakura matenda edu ose, nhamo dzedu dzikava pamusoro pake. Akataura paKalvari akati zvapera, it is finished, tetelestai.
nawo nekuti zvakanzi zvapera zvoreva kuti chandaimborarama ndichitya nezuro nhasi handichachitye nekuti chakapedzwa naKristu. Chaimbondivhundutsa nezuro handichavhunduke nhasi nokuti akandipfeka ari mandiri, mukuru kupfuura ari munyika. Vangaronga matare, vangamwaire bute pasi, vangadeketera vaitaura zita rangu vari kwavari ikoko, pandiri kuti naMwari zvakavharwa, naMwari akuchina, naMwari ari mandiri neropa raKristu rinondichengeta nokundirwira, handivhunduke nokuti Jehovha ndivo mufudzi wangu, hakuna chandinoshayiwa. Kurwara kwangu kurwara kwekuti inguva yaMwari. Asi andozwa ndechekuti kunyange vakaombera maoko, kunyange vakandiseka, kunyange vakandizvidza, nokuda kwerupawo rwaKristu rwakaiswa pandiri, ndamwana waMwari. Toda kutaura vadikani kwamuri maneruano kuti rangarirai zvinangwa zvegungano ramadzimai. Makatsinza imi mukati isusu taakuzvipira kuti tichachengeta rudzidziso rwatenzi namararamiro omuchato. Mukazvipira mukati tichakurudzira vabereki kuti varere vana vavo nesuwo tirera vana vedu muchitenderano chechiKristu neupenyu hwechechi. Makatsinza imimi vadikani mukati tichachengeta kuwadzana kwepasi pose kwamaKristu akabatanidzwa muminamato nemimoombero nomuushandiri. Makazvipira imi mukatsinza pamberi paMwari mukati isusu toda kurarama upenyu hwekuti tinenge tichibatsira vanhu vose nemhuri dzose kuti dzidzikame nokufaranuka pakukura kwavana. Makatsinza zvakare imi mukati isusu hedu tazvipira kubatsira avo vane upenyu hwemhuri hwapinda mudambudziko. Na uchiona kuti identity yako muna Mwari ndo inobuilda character yomudzimai anodiwa muruwadzano, mudzimai anochengeta rudziso rwaMwari, mudzimai anokurudzira vamwe vabereki, naiyewo achizviita, kwete anotaura bedzi, naiyewo anozviita izvo zvaanotaurira vamwe kuti vaita. We are called to do something more than just being members of a guild or more than just being members of the church. So what is it that we are called to do? Number one, takadanwa naMwari kuti vanhu vakazvirereka. Anzi ivai vanhu vakatiwa, ivai vanhu vanozvideredza. Let your humility be seen by all. Mwari vari kutidedza vadikani kuti hatigone kurarama upenyu hwechiKristu if we are not people who are able to humble themselves. Tsamba yaMwari, shoko raMwari rinobva rataura richiti Christ humbled himself. Paul achinyora tsamba kuvaEfeso zvikanzi wakazvideredza kusvika pakugumisira, kusvika papoindi yokufa pamuchinjiko, rufu rwainyadzisa, rufu rwaisiririsa. Now that same humility and meekness that was in Christ, it is what must also be seen in us. Unyoro hwedu vadikani, kuzvideredza kwedu vadikani, kunofanira kubva pakuti tinotya Mwari, kwete kuti toda kuonekwa nevanhu. Batai masoko iwayo, zvibvunze, mandiri mune kuzvideredza here? Mandiri somudzimai mune kuzvirereka here? Mandiri mune kutiwa here? Being humble is not a sign of weakness. It's not a sign yekuti uri chituta. Being humble, kuzvideredza, haizi sign yekuti wakazungaira. Nekuti vari munyika vanoti you must be aggressive. You must do things, you must be unwavering. You must conquer, you must be aggressive. Soko raMwari rikuti ayewa ivai vanhu vakatiwa. Number two, ivai vanhu vakafava, ivai vanhu vakanyorova, ivai vanhu vanosvikika madzimai, ivai vanhu vekuti vanhu vachikuonai vanoona unyoro. They see gentleness in you. Vanhu vanoona uchene hunobata masoko enyu namafambiro enyu, vachibva vaona kuti apa paita zvemwana waMwari apa. Hapana kungoita utsvene hwekumirizika kana utsvene hunongoda kufananidzwa. Vanzi vanenge vanoita zvechechi, tinoona vakapfeka bhachi, vanenge vanoita zvechechi. Vanhu vanofanira kungoona usina bhachi uinaro, chingozikanwa kunzi you are such a gentle person, you are such a gentle soul. Iva munhu wekuti kana vanhu vakaita maproblems, vanhu vakaita zvinovaremera mukati meupenyu hwako,
ngavauye kwauri. Vanhu vakaita maissues mukati meupenyu hwavo, or even iwewe wacho uine maissues mukati meupenyu hwavo hwako, approacha maissues iwayo with gentleness. Izvi zvekuita nharo dzinenge dzederere dzekuti simungatinzani hadzidiwe mukati mekereke yaMwari vadikani, nokuti Mwari vari kutsvaga vakapfava. And this is the message yaJesu paanoparidza mharidzo pagomo, Matthew chapter 5. Mukuva vanhu vakatiwa, mukuva vanhu vakapfawa, the seed of peace is grown in us. Sifanele kupfava kwokuti kunofanira kuvhundutsa vanhu. Daiwe ko sei usingavhunduke, sei usingapanike, because mauri mune mhodzi yokupfava yaMweya Mutsvene. Kwete yekuda kuti uonekwe nevanhu, kwete yekuda kuti vanhu vasakunzwisise, but yekuti it's within you. Wakapuwa nyasha naMwari. So kunyange mhepo ikavhuvhuta zvakaita sei, you remain steadfast, you remain gentle. Number 3, batai vadikani, macharacters. Macharacteristics atinofanira kunge tinawo, maqualities anoexpectwa, unhu hunotarisirwa pavanhu spiritually mature, pavanhu vane lifestyle inofananidzwa neyaJesu. Batai chandoda kutaura chechitatu ichi vadikani. Zvanzi ivai vanhu vane mwoyo murefu. Be patient. Vazhinji vedu hatigone kutiwa, hatigone kunyorova, hatigone kuva nemwoyo murefu. Tine hasha, tine shungu. Tinoedza nepesi patinogona kuti chaitika mukati meupenyu hwangu totopedzerana navo. Zvavataura neniwo ndinawo masoko futi ekupindura. Sometimes we don't just need to be patient in terms of our relationship. We need to be patient in terms of waiting upon the promises of God. Remember what God says in the book of the prophet Isaiah. Vanomirira Jehovah vachapuwa simba idzva. Those who wait upon the Lord patiently, they shall have their strength renewed. Vazhinji vedu takaluza patience, kungonama taka 1 beds ka 2, Mwari havapinduri, havandidzwe. How can you let me go through this difficult time? Ariko here Mwari yeye, kana ariko ndewenyu hazi wangu. Ndinoda kuti madekwana ano kumbira kuna Mwari kuti Mwari bvisai mwoyo unokurumidza kuneta, mutipe mwoyo unotiwira, mwoyo unotsungirira, mwoyo wakapfava, mwoyo wakazara nekuzvirereka kunobva kuneye. Ndo foundation yechiKristu chinofanira kuonekwa matiri vadikani. Hazvibatsiri kupfeka bhachi reruwadzano when you are not humble, when you are not gentle, when you are impatient. Pese pawasvika unongoda zvinhu zveganyavha. Tikurarama munguva yekuti vana vedu havachazive chinonzi patience because they don't see that in us. Vana vedu chavanoziva ma-instant noodles. Ukaona kuti ayewa sadza rinotobikwa romirirwa richikwata, rozomonwa, rozonzi raakushinyira, mozoridya tinzi harazoibva manje. Kwavari ayewa ngatisei mvura manoodles, tobva mumicrowave, tobva tangodya ipapo. Pataura kuti hazvina utano. We need to be patient to wait upon the promises of God. We need to be patient to wait upon God's response to our prayers. We need to be patient as we deal with each other. Tine macharacters mamwe ekuti anokudhonza patience dzako every day. Vanokudhonza kuti vakatumwa kuyozokuedza kuti une mwoyo unodhadhamuka kusvika papi. Varimo muchechi vanhu vakadaro. Varimo muruwadzano vanhu vakadaro. Variko vafundisi vanoga kufundisa muedzo here because he has exhausted all my patience. I've been lenient. I've been patiently waiting for him to see the way. But the more I try to be patient, the more they take advantage of me. But this also hazvifanira kutibvisa paruramiro yedu yatakapuwa naMwari, because God has been patient in dealing with us. Dai Mwari vaive nechiramwa sechiramwa chatinacho isusu, ndiani aizomira pamberi paMwari? Ndiani aizopona pamberi paMwari? Ndiani aizogona kuzvimisikidza pamberi paMwari achiti inini ndinokodzera? It's all because God has been patient with us. So we must be patient with one another. Pauro anobva ati takuriranai mitoro yenyu nguva dzose. Zvatinongosimbisa zuva rega rega.
kuti ngatibatsiranei kuti pavanhu vose mumhuri dzedu dzose tibuilde mafamilies akadzikama, tibuilde church ine vanhu vanonzwirana tsitsi, tibuilde church ine vanhu vanoita go out of their way just to make somebody's life a better life. Let's be ready to serve one another without expecting anything in return. You know, ukapa munhu waunozoti ane chaachakupawo dzimweni dzenguva hapana blessing. Ndakanga ndiri kutaura mazuva apfuura kana muchikurangarira ndichiti kune vose vakapa kubatsira kwavo kuhama dzedu dzekumanikaland akukutendai zvikuru. Chikonzero chandonyanya kutenderai ndechekuti makapa kuvanhu vamusingazive, ende vanhu ivava hakuna chimwe chavachaita in return to return that favor that you gave them. Chavanongoita bedzi kungonamata, toda kunamata nekutenda mothers USA neCanada vakatitengera magumbeze, vakatitengera mabhaibheri, vakatitengera mahimbu. Ende chandoziva ndechekuti paupenyu hwavo hwese kune umwe munhu or majority yavo hakuna munhu akambovapa chipo chakakosha sezvipo zvamakavapa vana amai. Saka chingonzwai kufara kuti, you know, when you are there to bear with one another during their moments of grief, sometimes your actions speaks louder than words. When you do something chinobatika, iwe wega haunganzwe kufara here, nekuti ukaita chakanaka wazviitira, ukaita chakaipawo unenge wazviitira, but haunganzwe kufara here kana uchingoitawo chinhu chakanaka mukati meupenyu hwako, kana uchingowasimudzirawo muupenyu hwomwe munhu, kana uchingowangopawo umwe munhu mazwi ekurudziro. You know, sometimes we think kuti zvino ndomuitirei, ndomupei, handina chandinacho, but that just word zvekungotaura kuti mbikani, we know you are going through difficult times, but God is with you. We are praying for you. Tiri kukunamatira zuva nezuva. Hatiregedze kuenda pamabvi nekuda kweupenyu hwako, hatiregedze kuenda pamabvi nekuda kwemwana wako, hatiregedze kuenda pamabvi nekuda kwesituation iri kumusha yehama dzako. Izvozvo bedzi zvinounza humwe, zvinounza consolation, zvinounza kunyaradzwa kune munhu ari mukati medutu, ari mukati memhepo. Because hakuna chinhu chinorwadza sekushaya kana munhu wari anombokusenderawo kana message paWhatsApp kuti wamuka sei, ko zviri sei nhasi. We should never give up in taking each other's burden. Nosapara vanhu vanosvika pakuti dambudziko rababa gwese rakabvira kare, taneta pamanyika vanobva taremba nazvo isu, taremba chazvikwanisi, we are about to give up. But God is saying, if we are true disciples of Jesus, we must be ready to bear with one another. Anotaura zvakare Paulo number 4 achiti, accept one another in love. Gamuchiranai vadikani, ngative nerudo rwechokwadi, ngatitambiranei murudo runobva muna Kristu, ngatitambiranei tisingatarisane kuti uyu anobva kumba kwani, uyu akabva kupi, nekuti kana tatuba kuno kuti ava mhuri imwe chete, tava vana vanyamuno. Zvokuti ava ndimoyo ndizo, uyu ndimazviba kupa, uyu ndimadlamini, dzimweni dzenguva hatichaona kuti zvinofanira kupfuura, nekuti chatibatanidza rudo rwaKristu, chatibatanidza nhasi iropa raKristu rakadeuka paCalvary. So we must love one another beyond all these man-made boundaries. We must love one another beyond the weaknesses that each one of us has. Ndikaziya weakness yemunhu hazvifaniri kureva kuti nditadze kumuda. Ndikaziya kuti munhu ichidhakwa hazvifaniri kumisa doro rwangu kwaari, ndinofanira kumuda ndomuratidza kunaka kwaMwari kusvika aumbika, nekuti anoumba vanhu handisu, ndiMwari muridzi weupenyu. Anodzora vanhu nekuvasandura handisu, ndiMwari muridzi weupenyu. Problem yataita mukati mechechi ndeyemarefri awandisa muchechi, varidzi vepembe pabhora risiri ravo ndo vari kuvhiringidza kukura kwechechi. Fara muimba anoti ndimi dzedu ngadziregedze kupopota, kutuka nekunyepazve. Zvinobva pakuti vanhu havasi kungogamuchirana, vanongogamuchira mumwe nemumwe sezvaari vadikani, nokuti everything else tosiyira Mwari. Let's not judge one another. Ngatiregedze kutarisana pasi, anei, akafunda kupi, chii chaangatiudzewo iyeyuyo paakamira kupa kuti chii chaangatiudzewo. Isakasvika kuno kare kare ade kutotivhunza isu. Toda kuti tisvike palevel vadikani yespiritual maturity yekuti mukuru anozvideredza pavadiki, agowana kukudzwa nevadiki nokuda kwekuzvideredza kwake.
zvinoka zvitutumadza vadiki vacho manje havana mangwana, vanokugarisa mutishi. Either they simply ignore you or they walk away from you. Lastly, number 5, Paul says, work hard to keep the unity amongst the believers. Kushandira kubatsirana kuchengetedza umwe unofanira kunge uri pakati pedu. Unity must be visible amongst us. Unity is not accidental. It is intentional. Unity requires us to measure our lives with the word of God. Zvatinotaura nezvatinoita ngazviringane, ngazvibatane nesoko raMwari. Vazhinji vedu tinotaura, asi kutaura kwedu namafambiro edu anopesana nesoko raMwari. Manero anotawanirwa nyasha nechadzekudzorwa. Zuva ranhasi rakatinakira, kuti Mwari vari kuti yasvika zvino nguva yekuti zvatinotaura nezvatinorarama ngazvifambirane, ngazviti gedye neizwi raMwari. Zvatinotaura ngazvive zvakadzikirwa nesoko raMwari. Soko raMwari ngarive foundation ramafambiro edu. Tikaita zvadikani tichaona kuti zvinonakira isu zvigonakira Mwari, zvigopa mbiri kuna Mwari. As we walk the faith, we should stop just lip syncing. Tifana kutaura toita zvinotaurwa nesoko raMwari. Unyoro hwedu hunofanira kunge huchionekwa, kuzvideredza kwedu kunofanira kunge kuripo, kupfava kwedu kunofanira kunge kuchitipupurira, kugamuchirana pakati pedu samaKristu kunofanira kungoratidza nekungopangidza kuti ava vanhu ava imwe breed yevanhu vakatosiyana nevanhu vari munyika. Pane nguva inotaurwa musoko raMwari kunzi tarisai kumuda kwaaikuita. See how much he loved them. Akavada kusvika pakugumisira. Ndi Jesu ari kutaurwa. So when we are humble, when we are gentle, God is glorified. When we live these qualities, when these values are ingrained in us, God is honored. When we show love and respect for one another, we prove to the world that we have a new identity as sons of God, as daughters of God. Sevana vaMwari, tane rupawo rwababa vedu. We are no longer children who are tossed about by the wind and everything that surrounds us. Paul anotaura kuvaEfeso kuti hamusiri vana vadiki vanongopeperetswa nemhepo, vanongosairirwa nokusundwa namafungu enyika ino, because makadyara kutenda kwenyu muna Kristu, makadzikamiswa nehumility yenyu, negentleness yenyu, nepatience yenyu dzamuinazo pakutakurana mutoro kwenyu kwamunoita, pakugamuchirana kwamunoita, pakushingairira umwe kwenyu kwamunoita, madzika midzi sevana vaMwari. You are ready to save one another, just to further the kingdom of God. Chizvitarisa iwewe manheru ano, matauriro ako namafambiro ako anopupura here kutenda kumwe chete, Mwari mumwe chete, vhangeri rimwe chete, rubhabhatidzo rumwe chete, oro anopikisa neivhangeri yaKristu norudaviro rwatakapiwa naKristu? Are you living the gospel of Christ, or you are living your own life, detached and separated from Jesus? Vatisai vadikani manheru ano muzuva ranhasi, soko rokutaura kuti ngative vanhu vakapfava, ngative vanhu vakazvirereka, ngative vanhu vakatiwa nguva dzose, kwete mumwe musi, kwete mamwe mazuva ose eupenyu hwedu. Chimbopupurirwawo mudikani nekwawakaroorwa, nekwawakagamuchirwa semutorwa, kuti mukadzi uyu kubvira paakauya mukati memusha medu takaona life yemhuri ichisimukira, kwete kwaakaroorwa bedzi nekwana baba mukuru nekwana baba mudiki. She became
vachangopinda mumusha kuda kubhaisa vari kunyorova kunobva pasi pemwoyo kusina sizini kunopfuura mwaka wega kunoramba kuchingoendeka kuchiendeka kunyange vakakureva kunyange vakakushora. Be gentle, be humble. Hauna chaunolusa because uri mwana waMwari. Hauchemerere kudiwa nenyika, unochemerera kudiwa naKristu, nekuti ndo chinhu chikuru, ndo musimboti weupenyu hwedu. So tinoda kuti Mwari vatibatsire mane ano kutirangarire mazwi omuimbi 128 vatsvene mumwoyo ndo vachaona Mwari. Utsvene hunoonekwa nekuva hambo, hauonekwa nekutaura ndiri mutsvene ndioneiwo aiwa. Hunoonekwa namararamiro, nokupfawa kwako, nokutiwa kwangu, nokuzvideredza kwako, nokugamuchirana kwatinoita savana vaMwari. Dai Mwari vazotibatsira. We have a long walk, and the road has been set before us by Jesus Christ. Ndangonamata manero ano kuti Mwari ndipewo maqualities aya. Mold my character. Ndiumbei Mwari, nokuti imi ndimi mumbu wehari, mune simba pamusoro pehari dzenyu. Mwari nero ano bvuma kuumbika, bvisa kuzvitutumadza kwako, pride iri mauri. Bisaka ngoda kungodiwa nevanhu pese nguva dzose, kakuda kungofarirwa nevanhu, kamwe kacho kasina umwari mukati. Visa rokwe nebhachi rawakapfekedzwa nenyika nekunzi enda uite uri number 1 pazvinhu zvese. Panonyorwa mazita evatsvene, dai zita rako ndirangu razowanikwa. We are God's work in progress. But the most important thing is, let's be willing to be transformed by Jesus Christ. Hatigone kuva vanhu vakanyorova nekuti tingofila kuti toda kuva vanhu vakanyorova, toda kungofarira kuva kunyorova mazuva ano. Amazuva ano ndinowanza kuda kuva munhu akanyorova, aiwa hakuna zvakadaro. Dzitori nyasha. Because zvekumusha kwenyu zvikakubata, unotanga kutiudzirira tese panapa. Zvose zvaunofunga kuti zvingatirwadza magara mumwoyo. Mazwi ose uchiti anotaurwa nemunhu wechechi here, anotaurwa here nemunhu anoimba muKristu usanete, iye achita basa kunetesa vamwe. God help us. Titore mapfumo edu manheru ano, mapfumo ekutiwa, mapfumo okuzvideredza, mapfumo okumirira kusumudzwa naMwari kwete nenyika, mapfumo okunyorova, kusunga mabhanera emwoyo murefu, kusunga miromo yedu namazwi eropafadzo kwete ekutuka, kutsvaga kuitwa vatsva naMwari zuva rega rega. Nokuti Mwari wedu ndiMwari vakazvideredza, ndiMwari vakatiwa. Tinofanira kufanana nababa vedu, tinofanira kuva nerupawo rwaKristu chete. Zvimwe zvose izvo inhando. Zita raBaba, nereMwanakomana, nereMweya Mutsvene. Amen.